fambe mi seja kai tai no ki mubateru okorangu ditaurira ranenemi kananzira yoshaikwa tenzi vumaindi fambenemi andingambo fambindega duturiri kuvuvuta mirabuya kateiwa wavengiwa nondieza ese aya matambuzo tenzi vumaindi fambenemi kusimandi pazororo jefasiji noanando dozofamba nekushinga dotakura uchinjiko dakarandiwo onezioni tenzi vumaindi fambenemi kutimandi pazororo jefasiji noanando dozofamba nekushinga dotakura muchinjiko dakarandiwo onezioni tenzi vumaindi fambenemi. Yeah.
kwasai mose muzita raJesu Kristu muponesi wedu. Toda kutenda Mwari vatipa mukana wekuti tikurukure pfungwa dzinokosha. Nhasi tichatarisa pfungwa iri pana Luke chapter 5 kubva pavhesi ya 17. Tinosanganapo nenyaya yaJesu apinda mumba maPita. Nawo apinda mumba vanhu vazhinji vakabva kundudzi dzakasiyana-siyana vakaunganira Jesu. Nawo ndichaverenga nemi pavhesi ya 17 makateerera. Nerimwe ramazuva iwayo wakanga achidzidzisa, vaFarise navadzidzisi vomurayiro vakanga vagarepo, vaibva kumisha yose yeGarirea neJudhea neJerusarema. Simba rashe rekuponesa rakanga rinaye. Zvinotarira vamwe varume vakanga vakatakura munhu wakanga akafa mutezo ari panhovo, vakatsvaka kupinda naye nokumisa pamberi pake. Zvino vakati vachishayiwa,